Damir apa mesti dia mampu ya? Jadi saya tu cuba. Jika yang berjabat kau ni mus. Mana di Basiro? Ndio ya kama ni mama. Ndio mwana wa Eustace mkuu. Ndio ana. Sana ana. Saka chandau ya eni isi ndio wanapata eni pati ana. Asi amuse ile. Ini eni. Chandau ya ndisi tikumbiro baba munipe tivatipo imba ya baba. Pamuchiti neminda yacho chavakanga vachichengeta ndizvo chete chandaurira mudare amambo takamboedza kutaurirana tikaenda kwasabhuku pepa isambare takamboenda kwasabhuku asi hazvina kubatsira saka ndakaona kuti zvandauzwa matotaura nyaya yakutatoita ndinozwa kuti imba iyi iri kupi iri pano pazongo Mberi village. Mberi village. Saka muruti meme pala imba yacho izvi zviri kugara nani? Vana vavo. Kugara nevana vavo. Asi achiziva kuti ndeyeni. Vanozviziva hapana singazviziva. Saka chakunetsa kuti wanayo wabva kumuchini. Hadizivi vanga vachiramba vari kuramba minda vakatogovana futi vana vavo. Vana vavo vakatengesa futi. Zvimwe zvatoita manje. Pane chinhu chinonzi domestic remedy. Handizvo. Kana tichiti domestic remedy, tiri kuti musati mafunga zvokuenda kudare, munongoungana semhuri, mumbotaurirana, mosvika pamunodii, pamunosvika, monzwisisana mogadzirisa chinhu. Because mukatarisa chinhu chikaichi, ukaona masvika pekuti imba mamutomogara vana vabva munini kana vabva mugogo, muri kuita pakwirirana kwenyu sechii semhuri. Saka tichida kuti tisi kuwirirana imo kurambe kuri chii kuripo, musasvike pekuti makuta sei, makuta ungasenge muri kudii, kunga muri kukana. Chatisingadi tisi kuita sei, kukana. Handizvo? Yes. Takazviedza ndozvataifunga izvo. Vazvara. Isusu kana takuda kuti tichishandise imba yababa neminda yavo, vachasununguka, asi zvakaramba. Alright, okay, great. Then chinokuti utoreseke Namira pamberi pedera mabundasa. Namira pamberi mutasa. Zvese kuti zvechokwadi. Zvokwadi. Ndikaenda pachabatwa nemhosva. Kabatwa nemhosva. Ndikaenda pachabatwa nemhosva. Kabatwa nemhosva. Mwari akabatsira. Mwari akabatsira. hatisina zvakawanda. Nyaya iyi haimborina bairwa iba mubhenji. Nyaya haitorina zvakawanda ba. Taura. Ini mvudza mushoma. Misha yekutaura newana unoiziva here? Ngeyangu. Ngeyani? Ngeyangu. Ngeyenyu? Kana muchiti ndeyenyu, what do you mean? Muruti? Ndakapomba izvo zvese ndibaba wacho. Kuzi iwewe ndiyo chigumisirwa mbango yedu. Ini ndakwenda kuhera ndatama newana wangu vese kumbango yako iyi. Waibva ndipaumba ndikabereka vana 7. Zvikayamba iyo zikapuwa ndiye mukoma wangu. Mukoma wangu anoti uri kuona munun'una. Ndikazwa kazirodza iwe. Mukoma wako iwe ndakamutsvakisa anga asikasevenzi. Saka iwe ndakupamba kuti umba inogare. Iwewe ndiyo ndakupa. Uye ndakamupa ndakamuroza. Iwe kakava mukadzi wako nemari yako wega. Saka umba iyi chigara. Ndakagara umba ina renzi. Hai. Ndindakutora sendi yazvese nguya baba wangu. Theya Frank. Baba wake mwana. Wese wakapamba pamukuru wese wakapara kutama, wakapara kuenda kudzimba dzavo. Mukoma wangu ati ndatama ine, ndaenda kuhera. Oshipa inini imba. Kunyepa ndiye zvazvo zvese kunyepa.
Wewe unaona kama baba na baba baba. Saka pamkula basi na baba. No. Baba wako uliko, baba wako wapi? Anduka. His wife. Saka. His wife. It's not about kuzindiri baba para ndiri mwana. It's about ownership. And it's about ownership. And kana takazvitarisana mwana has got the right to claim chimaparents ake. Imimo mune right yenyu yekuclaima chinhu chichi chimaparents enyu. You don't hold on to your brother's property paine wana, because according to the law wana iwawo ndo mabeneficiary estate yababa wavo. Apa is not an issue yekuti baba kana kuti mai kana kuti tete kana kuti ana. Is about an issue yekuti chimba iyoyi yanga yambori yani. 1. 2. Transfer of property. Pano inonzi transfer of movable and immovable property. Ichi chinchi imba is immovable property. Pano kana kuita transfer of property from Ningi to Ningi. Mune here mapepa anotiratidza kuti agreement yamunotaura makaita namukoma wenyu is binding. Munawo here mapepa kana kuti isusu hatishandi neverbal iyo yamunotaura iverbal agreement. Verbal agreement baba isu kanotaura ndo chinhu chinonzi documentary evidence. Chatuda yatuda tuda documento inoratidza kuti zvamukutaura izvi andizozvimuzaritaura because ini ndiri kuti ka maparizere kuti wamwe wese andigere wamwe wese imi mukusara kwenyu hakukupii pamuri nekuti makasara because pamusha kusara kuende kuti makashayiko kuenda. Saka because wakashayiko kuenda uchakugona shipe zvizvi. Saka that cannot be a reason. Yekuti asi vamwe wese nekuti yakaenda kwakaenda. Saka ini nekuti ndakasara saka papa. Tiri kuti isusu ini chandazwa chamataura ndechekuti mataura kuti musha uyu ndewe mukoma wangu, asi mukoma akandipa musha achiti ndakwenda kupi ndozvamadi ndosaka kuti isusu basa redu isusu muno mudare is to prove kuti zvamuri kutaura izvo ichokwadi here kana kuti manyepo. Izvokwadi zvekuti ivo vana vanavo saka vanaretivekwakonimangaria kunisundisa ini wakambowera kuti mabanga venyu kudamba yedu yakabonga vawakuseundasheiba awandi raita bhendi taure zvinoita mutemo pambo bhendi zvinoita mutemo so stupid unoita zvamusingafungiri. One hour they've got the right to claim ownership. They've got that right. And they even to acknowledge this. So to Imbandian, Midandian, and what does it mean? It means to an hour, one right to claim that was this. But if you group better, you put the Dakapi one. Is why Wamukuru and Wamukuru and make up. Konasunga kauyoka mukuru akati bhendi wakagara ndakapapiwa ndibaba ndakudzoka chibva munoramba muchiti ndimo kuti amega kuti ndepasekuru
Papa, they would face correspondence. So which means they move a passport. Hapasi pa kusema zvekuonekana nemuningira mukoma wenyu wakaonekana makaonekana muri wangani muri 2 handika zvekutaura kwamuita zvinhu zvenyu makaita muri wangani muri 2 saka nyaya yako zvaitikubatsirisa mukuru nyaya yenyu is your word against his word. Saka isusu tiri kuti isusu just want you to prove zveshuwa makapiwa chii then wanawa kukaprova chete kuti wanawa makapiwa late wanawa they will be silenced forever uye baba wachamboni baba wakafa here mina ingandibise andina ndo wanoshera ngawapindura baba uri baba wakashaya. yes After baba washaya mai vachibva washaya mai vakatomboya kuzoputsisa kicheni yanga yawakwa ipapo pamba peni vachiri wapenya mino kuti ndianga angada kuwaka ndokuva kuti mai wavo here angada kuwaka kicheni wayo ukaiputsisa mai kubusiness kugohera kwakaita then baba pane here kicheni yakapupana imi hamusoka kuuza muri kutorwa kwamukuru ndati pane here kicheni sabhenji pane kicheni here yakamupanya pane kicheni yakamupanya here hapana tsikana pane kicheni yakapanya here aiwa pane kicheni kuti yakamuwapa ikatopanya yamai wavo no izwai zvesa mukuru imimi you are taking this thing kuchita chinhu chisina basa you are taking chinhu chikuchita so simple it's not as simple as zvokufunga kwamuri it's not as simple as kuona kwamuri kuita kana kufunga kwamuri kuita ndikuona hangu kutoka chita nebasa ndepangu inini mutemo unokubvisai no inini wenza kicheni yakaputsuka kana ndangu yakaputsuka andika imi masoguma kudhara kundepe mukoma wenyu ndopane nyaya yese baba zvimwe zvite zvatakutaura ndokuita kuti muite sei kuti muone nekugarisana zvakanaka kuti nyaya yasopera kare kare masoguma kudhara ndepane ndepe mukoma wangu zvekuti ndosatotika chiproducai mapepers ekuti makadii makapiwa because wana wamukoma wenyu wamutaura ndezvakeiwo wanozvindiwa wari kuti hakuna zvakadaro so you have to prove to them kuti baba wenyu akadii akandipa what have you to prove us kuti makapiwa show us mapepa acho ari tipei isusu tinotirakidza kuti zveshuwa makapiwa izwai sabheti wana ndabvunzwa kuti baba uri mukona you see how complicated this issue baba isusu nzeve dzedu idzi baba uruzwa bambo mati imi pandabvunzwa kuti baba ari wana vati baba wakafa imi mukati baba wati handiuyiyo saka baba wemati handiuyiyo ndiani ndiye baba wani wana wakasika ndiye baba awakasika nokaroorwa izwai bambo kuroorwa zviro kuti wasimaaa imi mwana wenyu wakaroorwa usiri wana wenyu saka sei munoti wana wemuota ota uyu depi mati ndiani aiwa hatisoakazidirwa ati depi ndiani
Mwana wangu ndiye. Devi ndiani? Wamkulonye mimi. Ndati Devi ndiani? Mwana mkoma. Mkoma upi? Ile lisa. Ile lisa kwa kanipa kwa Yesu. Anyanya. Izi yatsa Devi. Ati Devi wacharipi. Ulikuwa ana kwa zini na hiyo. Aiwa. Ibibi Israeli babu. Kwa zini kwa tena wafika na hiyo. Israeli babu. Wakati andisi kuuya pedzira na ine wasikana iwawo. Imi muri kuzvitora ine negative kusauya kwake ine negative way. But mukazvitarisa isu takutarisa. Kana muri pakamboitawo rikitisha babu. You have to look at the ambiguity involved. I don't know. Muza kuweza kutoa. Kuti kana ndiri kuti chino chikazi chiri ambiguous. Handiti chinenge chine 2 meanings. Muweza kutoa. Ime mutora Devi what anduiko. Handiti maitora unga ezili Devi ari kuti these girls are wrong. Saka I will not come because they are wrong. But imwe meaning yacho iri kuti Devi party handikuya kupedzerana newasikana iwo. Zviri kureva futi kuti wasikana iwawo naDevi wakagara pasi wakawirana. So zvamuchataurwa naDevi ndo zvachakutaurwa newasikanawo. Ndo zvimwe chete naDevi. How do you know that? No, how do you know that? And how do you know that? Ini dari sebasar rangu kufunnya on phone. Ini is why babu. Ini dari sebasar rangu babu. Rekufunnya na phone. Ini chakuwedza kutaura chini babu. Ndechekuti Devi haasi ega mwana wa Eustace. Matani? Eustace ane wana wangani? Ane wana 4. So kana mwana 1 pa 4 akati handisi kuda hangu chingwa. Hazvirevo kuti vamwe wese vari 3 havasi kuda chingwa. Baba wetu avana litwa mashika mkudu chagonda. Baba wedu avana kumbopa baba muni musha. Vakati iwo ndiri kuenda kubasa. Chingosara makati udzi. Ndokusorudzwa kwedu kwatinoita. Ava baba munini havasiwo wega mwana pamana baba vangu vakatogara pamusha. Tina tete vakabva apapo vakaroorwa. Vakatosvika baba vakati garai padzimba idzi. Vakatogara tete vakashaika vakaviga. Baba munini avo vasati vauya pamukoma vanga kugara kupi? Baba munini yezvino vanogara pamba. Tati before vasati vauya ipopo pamukoma kuti ngavachipinde penyu vanga kugara ichi baba munini. Vane stendi yavo here. Izvo zvandisizivo kuti stendi yavo. Aiwa zvamutirazoziva zvani baba wenyu. Vanogara padzimba dzakasiwa nasekuru baba vavo Safreni. Vakatovakawo pasaiti. Ana baba vakatovakawo pasaiti. Akati ndakazi ndana mukoma ndiye mukoma nachi umusara padzimba dzake. Saka uku akubva make makasirwa paigara baba misha yababa nemine.
wakuenda kuminda yakapiwa mukoma nababa. Saka mukoma anga ari best kubohera. Ndobva asiya ati baba wandiri sara muchindionera pamusha. Saka panzi sara muchindionera pamusha, iye ndipo kuti aiwa ndauzoona chete ba ndakazipa apapo. Ndobva nechi imba wakatopa muzukuru havasiyo hasitombogara mubairi wakatoipa muzukuru wako mwana wamwana musikana kupa mwana womusikana ndi arikutogara kudzimba idzodzo dzababa wedu kokupa muzukuru wake mwana wemwana wake mwana wamupama. but anyway Komana mkuru wa mkuru wa mtawa. Nyaimba barukunzi. Ndopatanga ndaenda mbinza. Kuti chandi chirumshamisa ndikuti kungofa ukaita pamukuru ndopatanga ndaenda. Kuti wakuti zvandingandiyani ndiye ndipamba papa kwa. Baba mkuru wacho wakafamba ndima saka uigwa mani. Namai wavo wafa ndopakatangosinzwa nyaya iyi. Zviri kunzi baba uyu hanzi wari wakabva panguva chinogara apa hawana kubva padhuze nepadhuze kana kuenda nepanekuenda ndopane dzimba dzacho. Saka baba wakangonzi bedzi, baba wakasarudza kuti ndinogara pamusoro paigara ani mbuya, asi imba iyi iripo iyi ngeyangu, ndichazoona kuti ndichazopa ani anokwanisa kugara pai ipapo. Ndobva wapa munina wangu ini kandi John ndozogara hapo papi arikutopa iye baba. Zviri kunzi pamakapiwa namukoma wake wababa wakanga wasiri waimba pakanga paine mawitness. Nyaya idzi dziri kutaurwa idzi awanga watoroona kuti saka izvo vari kutaura zvekuti uyu baba wakazobvapo achiendapo wazogadzika munin'ina handisinaitoziva kuti zviri alright. Pamushaya pakambogara tete akambogara akaisa tete pakondia baba ndiye akaisa tete achiti ndepani baba aiti ndepano pandakakuwa mukoma wako. Mukoma wakaenda kugohera wakasiyana kuti handisazokiki handichazokuno kwazungoro nakunogara kugohera ini ndokwakakurira izvari izvakamu mukaerenga the constitution yeZimbabwe inokutaura kuti everyone has a right to own urban and communal land. Ndiyobva yakutaura futi handiti traditional leader said inokutaura kuti munhu can go kwaaenda achinotsvaga kurarama for 100 years. Asi kana aenda for 100 years hazvirevi kuti nzvimbo yake yaanga inayo paruzevha haisiri yake. Nzvimbo iyoyo inoramba iri yake kusvikira anyora chinonzi surrender letter kuna Sabhuku kuti Sabhuku ndakuenda nzvimbo iyi chitsvagai henyu umwe munhu wekuita sei wekufa. Kana pasina chinhu ichocho chinonzi surrender letter, nzvimbo iyoyo inoramba iri yemunhu iye. Ndozotaura chii? Saka tiri kuti isusu kuenda kuBhoera kana kuenda kuSouth Africa hazvipi munhu right yekutora mushayi munhu. Enini pandikutaura ndepekuti iwewe uri kutaura kuti awa wanga vari wana wadiki ndizvo, iwewe neava mukuru ndiani?
It's like bamboo. The bamboo is wise. Isusu bamboo. Nduramba ndikutaura vanhu. Kana mauya munomba, it's not about winning. It's about being assisted. Kuti paunobuda munombo wabatsirika here. Not kuya uine mentality kuti takohwina zvakadaita kadaita. Aiwa, amungini baba. Because this is zvatunoita baba. Angamugona. Muri kuti mimi you are looking down upon these sisters. Muchiti wana wana wadoka wana chamuziwa. But ukazvitarisa iwo wacho wamuti wana wakuru kwamuri by far. Saka ini kana ndakatarisa imimi nemi ari kunitaurira chokwadi dziya. Mukuru ndiye anenge ari kunitaurira chii? Asi imimi mauya kodini kosapota chete. Saka imimi rapai muri mumateresi muchingoombera chii? Izvi hamudi kupinda mulebhura kuti muite experiment yekutesta kuti zvazodii blue litmus test red hazvidi hazvikuda zvese izvozvo. Izvi zvinoda chii? It's just common sense. Imimi munhu wamunotoya kuda kuti handizvo mwana ari kuclaima chinhu chababa wake. But imimi you want to assist your father to claim zvinhu zvevamwe vana. How do you feel dai wanga uri vasikana ava wari kuya wachiti baba wenyu nemimi baba wenyu paakagara ngepedu. I'm trying to be human. I'm trying to be African. Kuti dai wanga wari apa wauya uko wachitaura kuti iwewe Alban andizvo pawakagara Alban apa ngepedu because baba wedu akasopiwa ndisekuru. Baba wako neweibva ipo because baba wako iwo akabva azotipa isusu akuenda kuHarare. How do you feel? Nyaya iripoka. It's not about zvese zvatotsvaga. It's about looking at nyaya iripoka. Tovatama kuti how can you assist each other? Ndosaka ndatanga kutaura ndichibvunza nenyaya yekuti makambotraya here chinhu chinonzi domestic remedy. Domestic remedy ndeyekuti muri kumba uko motogara pasi dare rekwamukudu rese mobva matoonesana then you come out nesolution. But ukwana makusika ma-outsiders akaita sesu kuno it means matadza kudii kuwirirana. Saka isusu manje kana takuzopa mutongo tinopa mutongo based on zvatazwa which is wrong because zvandazwa zvinokwanisa kunge zvisi zviri correct. Agona kunyepa ndiye anokwanisa kuita win my heart but ndaitei handisi imimi chokwadi ndinoita sei ndinochisiya chokwadi kuti chokwadi zveishwa papari paEustas matani Eustace and wana waEustas wakuti auya pamba pedu baba wedu anobvira ngotitaura kuti ndakati ndakapa musha wedu imi muri kuti baba wedu akatipa awadi kuti hawati baba wedu anokutaura pamusha paikambobvunza sabhuku wacho ribangana sabhuku wacho ribangana libeni chandaida kutoziya ndaida kutomboziva kuti status what's the current status yenzvimbo iyi vanhu mazuva ano muri kuita magana nenyaya yenzvimbo iri because muri kutengesa watengesa wasikana wakuya kotengesa misha yana baba hama dzasirwawo minda yana baba dzichitengesa saka tinoziva the current status yekuti pamba minda ichakaningana pamba pababa ipapo pazasi pacho vakatoganira inesitendi vakatengesera vakapa munhu futi mwana wavo kumunda wababa wokumusoro kwakapuwa nhamo
Kwakapuwa nhamo akatengesa part of that munda wababa iwana tengesera kumumwe munhu zvezvakare. Nhamo ndiye uyu anosapota baba. Akatotengesa. Zviro zvinoita spill over kwaari kana decision iri munomisa kuita favor. Inyaya yekuti baba vakasiya vati kuna Benji ichengetere mushonga uchadzoka. Hapana vana baba vekwaMkudu kana paine ari pano vakakutaurira chokwadi kuti baba vakasiya vakataurira munhu wese Benji achengeta musha wangu uchadzoka. Mwana Mkudu ari pana bandiwana. Mwana Mkudu besides ini mwana Mkudu ari mundiwana. Azenge pichana kwa ngombe. Wewe Samkudu. Unomufisa Mkudu. Bambonyama munhu bezwa makagara materisi. Because what we want is the truth. Because in I am against people who connive to lie. Cannot people who connive to disadvantage other people. It's wrong. Indo yachi tunachukua. Ini something. Wana wakautoro ndipao pampo pao. Ndoba zio. Achuma ndiba. Ndiba kwa. Ndiba no. Ndiba kwa. Imimi semuriva Mkudu amunovira mambo zvakuti ndejaka papiwa. Thank you very much. Gara hivi basi. Mwana umwe Mkudu futi here. Bora Sabenji. Pamakapiwa angari pondia. Anga ari pondia pamakapiwa liita. Sabenji tati anga aripo pamakapiwa ndiani. No, your wife, your children cannot be your witnesses in a court of law. We want an independent person. So why you opt for wana wenyu mimi ni mkazi wenyu asimushaka Mkudu wakazarawa. Because this is a family issue. Because leti mukanaka ile ya Frank. Akatanga leti yese ya mtu anamukanana ndi Frank. So when you make any decision concerning the land, wangona Mkudu wafuna ngwari kwa involved. Ini hapo kwa kwa ziwe. Pale leo mbele nishaposa mwangu. Ndio hapo sisi kuzinyepa. Wana ndogo. Ni hapo sisi ni nani? Wana babo bidai. Matro ambilancha yako nini? Pale leo mbele. Wasikana wanga kuzinga makasa kumbele ba. Ati Iyo wawaka pamoja kuzatu kwa pende Yesu. Wezo ni namo dani. Wakasa kumbele. Pale Mungu kosa wana wa. Zokelengero ambira. Leo ambia pale Mungu wana wanga ziba. Zikitika kunuka yote. Sababu kumbele. Pale Mungu kosa wana. Nani bize baro ambira. Ziba baba. Ngoja. Anku hapo. Tuta. Zile Pale Mungu kosa wana. Wambo zile wana ka. Wana sio wana. Ndio kwa hiyo. Sisi ndio bongo. Afanye kujeo kwezo. Wana ndio kwa hiyo mbaya ndio kwa hiyo. Sio gani na bongo. Ipo ba. Wana wewe ndio mambo. Na nini futi kwa kupomba. Na leo bongo. Saka maugwera wanaoimba. Nazo kwenda. Wasitaka bao lipo wanajaula. Sikuelewa. Wanaoimba. Wanawa. Ukomona zote. Sobe. Wanawapi? Mamaka. Mudafendi. Mtu wale wanga asante. Wanaita Yesu. Sasa ngine kama kwa wewe. Nikasatele kwa baba. Sasa ndio wangoona, wapenda hapa. Andi sendi hiyo. Bengi. Wana watu wao walipapa. Wabona ndo ndatama gani? Hapo ngiko hapa.
Nambo. This is what I do. Like I think it's a story. I'm going Ya di. Like, what is it? I don't understand. Is right on. Mambo vuze. Tipe pepe. Huh? Munaro. Wenjimbo yende. Muruterera penyu. Person, you are wrong. Isusu is not about CDG. Isusu ndoamenya kuti kana iri connivance anditi kana iri connivance I need to run a connivance kana pachi. I'm not worried about that. But even I'm worried about getting the facts right. Those are important. Because in it, as long as part of Jimbo, I see that's effect. That's what I say. Put us down, put out the calculation. That's effect. I pass pain, you dip and come away. That's effect. That's effect. I pass pain, you dip and come away. And the name of the boom dip and the issue then comes. You could one hour come out away from pain because I pass the pain. Baba when you can prove to us now that Baba Kubai, there's no pain. Yeah. This is your thing. But what about the Sabu? Yes, what's up? Can I tell you? Those are fight what transfer up. Yelend. Fight that transfer Yelenda. Could transfer Yelend, the 8 was saying, Sabu Basico. Unajibizikana because hapana sababu hapo because kana basi mtu transfer ya communal land zia kwa kuna ningishi na kwa all these things offer usika kana kwa hapana chini kana basi na hapana chini kana basi sababu kwa manye sababu uri ndio mnijue njimbo sura mambo communal land pesa amiki madiri land pasina sababu Saka wanazoea kuguma wasa wakaposa bobe. Urubuza nini? Is this no bunza? Tingatopedza. Inini personal how I see this. Benje ndo gari kunoti iwe benje. Wana waende mugari kunoti baba wenyu. Then kana paine any fight iripo considering ownership yechi ye uku anditi iyo chiitwa fight iyo munhu umwe naumwe panzvimbo pake munhu umwe naumwe ngaende panzvimbo panoti iye kana paine hono dziri kurwiwa ngadzirwiwe munhu umwe naumwe panzvimbo pake kana uri rendi isiri yako ibva enda mapo then kana muri kurwa dzimwe hondo dzamuri kurwa mochirwa umwe naumwe ari pake vanoti chii because this is what I'm going to do sharper judgment and that judgment you are going to tolerate kuti munhu umwe naumwe ngadziri panzvimbo pake imimi sabenji kana pamutori pachipato penyu makaisa munhu asiripo wasikana vanoshandisa that judgment yatikupa panapa to apply to eviction order. Then those people who might someone to be they will be evicted but with pumped. Because I cannot deny them benefit Baba estate because in me you failed to prove the issues quatirity Joshua Magapi or late. You have failed. It's just your way of mouth. So it's your way, the way right. So I don't judge this city. Your way against your way. I could not say so I have to
Yeah, but todos takira kubi simbo bandiri nini kwandiri nini unaweza naende pai ndio yake then motivator umwe na umwe kwani kwake muchishandisa chi mitemo because kwandiri nini andingabvisi wana pa property yana yababa wao ndoti paipo because ndakusa wana wa pamkuru to me no iwewe benji enda woshe wana wako zvinoti wapedza izvo kana uramba wakuenda mberi uchine claim to this and chenda hako mberi and produce the evidence yekuti wakapapiwa kana pasina evidence yekuti wakapapiwa chibvisa hako vanhu vako nguva muchinayo watsvagire kumwe kwokudini right. Thank you. Teachkatch MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinovhundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachkatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkatch MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora,